Guys, kurumidzai ndaya kuzotuka nangu achindituka. Kurumidzai guys kuvadedza. Kurumidzai kuiva gava uye pano. Bugadze vanhu. Kurumidzai kuya pana pandivatuke. Mapenzi evanhu. Sure mungatuka munhu anokuyambirai. Mune nzara mune makutopedzera bitterness kumunhu ari kukuyambirai. Munhu ari kukuyambirai makutopedzera bitterness because hamudi kubva muSouth Africa imomo kuenda kumba chete. Ndini ndakatumira machini. Uyai pano. Majaira kunyagwa. Maguta kunyagwa. Shindi dzevanhu. Maguta kunyagwa. Paposti ndangoisa posti pane munhu angonifonera ndobva ndatomudropa because ndandiri busy ndandiri mubank ndobva aisa voice note achiti ndachitofonerai kuti muudze vanhu kurumidzai kudza vanhu so paposti ndobva ndangoitora ndobva ndangonyora kuti kwanzi be careful kuJamestown vari kupinda door to door. Saka izvozvi ndikutoti ndotosvika kumba ndikutega ndichandisa ndarara nditarise kuti vanhu vaona here chenjedzo chavapiwa ndione izvo muposti vanhu vakutondituka muri kupa vanhu fiye madai mbuka dzevanhu kiti dzevanhu kweyo madhimini aripiko musingabloki nai maadhimini tise maadhimini munofanira kubloka nevanenge pano tinoisa mutemo wedu ndekuti tinotanga kubloka vaseka nevalaika paiswa komendi yekutuka ipapo anotanga kublokwa ndevalaika nevaseka ndo vanotanga kublokwa ivavo tozopedzisira nemunhu anyora komendi. Madhimini andiziva kuti muri papi muri kumadhimini tise mamwe madhimini edu titore madhimini vamwe tise pabasa pavanenge vanogona kutogara pabasa vachitobloka zvokutobloka chaiko because hatinambonyengerera munhu ndatambokudanai panapa tuyai panesu tambokudanai ganite ndivhure ndione makomenti nditi ndichivadedza nemazita pane mwe foni mbira nditi ndichivadedza nemazita pane mwe foni nhasi unopenga here wawe mai mukuputseke zijoki information yakakwana ini ndiri kukudza kuti ndapiwa information nemunhu panapa ndisa information yakakwana ndoda kuti ndiwedzerere zvandisina kuudzwa handidi kutaura zvandaudzwa ndotaura zvandaudzwa nezvandaudzwa nezvandanyora zvandangonyora ndikaposta uri kiti yemunhu ndozvaungatouya panapa kutomisa mukadzinguru kutomisa mazamu maviri kutomisa makumbo ako pakati pemakumbo uchiya panozoti kwai isa information yakazara ndogara kuSouth Africa ndisa information yakazara ndogarako zikiti remunhu ndogara kuSouth Africa inini ndikutry kuprotecta vanhu ndapiwa information ndopiwa nemi hanti ndopiwa information nemi ndanoyapana isa information yakakwana ndoiwana kupi information ndogara South Africa inini uri mbuka yemunhu iwe ukatiya pano kuzomisa diti pana wambona chikutega ndambokutega here wambona chikutega iwe mai zanzi mai ana mhenu uyu mai mukuzozo uyu wambona chikutega kuti newe mai mukuzozo uyu apa ndotombokuziva do I even know you munopenga chete imimi vanhu imimi mune hasha isusu ina ndoudzwa information yekuti tibatsirane panapa ndokupai chenjedzo imi munonotuka ini ndofanira kuwedzerera zvandaudzwa ndofanira kuwedzera zvandaudzwa here kana ndofanira kutora zvandaudzwa munojairira stereki imimi munojairira kuda kuti tachidedza mazita paposti iyoyo vanhu vakachindituka ndosachidedza mazita ipapapa iri kupiko posti iya ishi kutoita 419 mbuka dzevanhu vana kiti vachitondituka munondituka zvandaudzwa munopedzera shuku kwandiri ndini ndakati yasi ndatange macheni ndini ndakati yasi ndatange macheni umwana yauti hakuna chiriko kupati Jameson chakakura makomensi momo moti kwedu vanhu vari kupinda Jameson yakakura ungaiziva Jameson yese yo mumakomensi momo mwari kuyobva ti kwedu tatotiza izvozvo zviri kuitika muse mukomensi umobva ati kwanzi hakuna zviko ipo paposti iyoyi ndangopiwa muza ndangopiwa munhu andifonera sana ndiri mubank handina kudayira ona uyu anzi Israel malingo
munhurume anonzi Israel Malingo. Toda kuti takatobloka pane vanhu vaseka ipa vanokwana ndoda kukubloka imese nevalaika vese nevamwe vanozviti vanhu vepanapa vana kotini chavamwava. I'm going to block you kiti dzevanhu. Ndoda kublokai ana Tandiwe Dube vanhu vanozviti muri vanhu vepanapa munenge muchiseka munoseka chii chinosekesa ipapo chikusekesa chii muri kusekesa chenji dzamunenge mapiwa muri kusekei vana Justina Kanyenda munenge muchisekei munenge muchiseka chii umwe atopindura kuti musatuke vanhu yes they are marching kuDemistone pamacomments ipapo amene hure iri rinonzi chanzi Audrey Milka iri joki iri ndoda kutomuposta we're going to composta ndoda kutomuposta munati you want to play date let's play date sure munganditukira information yandiri kukuudzai kuti kuri kunzi ingatatinyatsoda kuti hanzi omhanya hanzi ava mbuya vehairline ndine hairline yatangana vapi musoreni heiwe Audrey ndine hairline yakatangana vapi musoro ndikutukire zipa profile pako apa ndikutukire zipa profile pako izvozvo so ndikugadzike mudhishi ndikutukire zipa profile pako izvozvo uswere wapinda machira nebhutsu iwe Audrey we unonzi Audrey Milka iwewe nezvawakaita izvi ungatokodzera kutuka weni Milka iwewe nezvawakaita iwe Milka Audrey zvawakaita izvi kunge chidhoma chakaiswa makeup ungatogona kutouya kutotuka wenini iyi Audrey yandatumigwai guys Audrey ndafonerwa handina kudayira because ndandiri mubank ndadropa phone handimaona saka ndibva kwasiyiwa audio Candice unopiwa chenjedzo handiti unopiwa chenjedzo unoudzwa nemugwere wepfungwa kunzi apo usapinda napo wote womhanyira kutuka asiri kuafektora zviri kuitika kondiani iyi Audrey sese vasera vamwe sara mudhara nemasiblings vari sese zvavo murise nemabasa madhanda ndati nditaure ndikuunzise kuti kana muchigona kuisa announcement yekuti vari kuJamestown kana vachitogara vakagadzirira mabhegi ngavatogara vakagadzirira nekuti hakuna kumira mushe. Ini ndina mainini vangu nekazeni yangu vanga vari ikukuku vatopindirwa mumba vari kuita door to door izvo so zviri kutoitika izvo so saka kana muchikwanisa kuisa announcements yekuti vari muna Jamestown ngavatiita sei ngavagara vakagadzirira because zvacho hazvinambomira mushe. Good day. Hano muri kuzwa audio imessage iyo iri yandatopiwa kuti ndipe vanhu handika ndoye nemessage yacho ini ndanditori busy ndanditori busy ndandiri mubank saka paangondiudza ndanguti achenjedzo rega ndikande ndobva ndangotonyora bva kwanzi izvo kuJamestown zvakati hanomaona then vanambwa vane nzara makuya panapa kuzotukarira he mbuya imi he masara zvakati imi kupa kwenyu vagona mbuya vana mai venyu vasikana here kiti imbwa imi vana mai venyu vasikana imi hamuchachembera hamukuri ipo munombodei pano makadedzwa nani ko panapa makadedzwa nani pano makadedzwa nani pane vanhu vepo panapa makadedzwa nani imi mbwa dzese dzakachinituka kiti makadedzwa nani pano makadedzwa nani hanti munoya mega makauya mega saka ini information ndiri kupira vanhu vangu vanogara kuJamestown vanhu vepano kuti information yauya nemumwe auye because tinotaura kuti winzai maupdates tipei maupdates tipe vamwe uzive kwekufambira musi iwoyo unogona ngoya uchituka chete kwanzi izvo zvichakachaya kuzeti kwai kuchikuzeti b hama yangu handi muri kuona but unenge watukira apa ina ndipo nditori busy nditoita ndiri kutoita uko muri mbwa dzevanhu chete imimi hamuna kunyatsokwana chete. Imagine pa comment unenge ndikuwa blocker vese wait ndikuwa blocker vese
unoziva zvinobohwa sokuti unotowana dzimwe mbwa dzinenge chitinize panapa dzichitoseka papa nokutoseka uri kuseka chipa ano manje panapa unoona wabhlokiwa ka kunotanga kublokwa munhu aseka nealaika ndiye watinotanga tozopedzisira anyora indangotaura zvandaudzwa ndozvandangokupai because ndeichitirawo kuti tikupanana chenjedzo uzive kana wanga une plan yekufamba ikoko unonopinda mutsekwende uavoide woti kwanze muri kuti paBP saka unoda kusungwa usingazivi unoda kubatwa usingazivi hanti ukaziva kuti aripamba pakati uchaavoida ikokoko simply because waugari kuJamestown nokugari vekuJamestown vamwe varitoziva zviri kuitika ikokoko vachauzana kuti guys kwakaipa guys musafambi kwakati inga mumagrupu cheche amunenge muinawo munoudzana wani kuti pakati mota yemvura yakamira pakati muchireva home office musapfuura neparodhi yaya mvura iri kunaya singaiti handi imene chifanira signal munhu ouya otaura kuti atoudzwa nehama dzake kuti udzai kuno kwaipa iye akaziva kuti kune hama dzake madhairis dzinogarako akauyawo neinformation kwandiri kuti ipai vanhu chenjedzo ipai vanhu imi mouya kuzotuka munotuka icha munotuka mune nzara here ndiri kuzovabloka aiwa kendisi vanojairira vakaona usina kudairira ka vanojairira because vanenge apa ndendisipo nangokanda ndanditori bhizi zvandachiita mutaura ndanditori mubhengi handiona saka ndatombogara kuti appointment mubhengi uchiita zvanenge uchiita ndikangokanda posti mamusingadairike handiona zvinoda kuya uchiningirira mapedza kudzingwa makumhanya moda kuya mutsvaga rubatsiro panapa adhimini varipi vese tangai manyora mazita vavachisekanda tangai manyora mazita keep mazita ese hauye pano chizoda help chero zvikaita sei chero kanzi mabhazi atiri kuindisa iwa yarutra vanhu hauri kwiri iwo hausi kuri kwira une zita rako riripo chiti hauri kwiri handi makangwara hamusi kuzomakwira mazita atitinenge tinawo haupindi kausinonyoresa mazita haupindi usinonyoresa mazita unotishoza tinoita pasina kutsvagira information tokutsvagirai maresources and everything chenyi chamunogona kuya kuzotuka chimwe chamunogona chii chamunogona chamakamboitawo chii kuvanhu kana chiri maupdates haumadi takataura kuti kana usikadi updates skip updates kune vari kutomada maupdates iwayo skipa maupdates unouya woti hanzi muri kuti pastress ndokupa stress ndini yasinda ini yasinda ari kukupai stress iyo madi kuenda unomuadresa madivena nomuadresa vana mbwa imi munokwira bhipi nezvinhu zviri kutoitika muri kukwira bhipi nezvinhu zviri kutoitika pane kuti utoziva kuti zviri kufamba sei ugare uri alert woti kwaenda kwidzwa bhipi udofu umwe udofu soka umwe udofu hunoshamisa umwe udofu hunoshamisa chaiko chaiko udofu wacho hunoshamisa pane kuti uzive uavoid uzive kuti zviri kufamba information because wakasara urimo muSouth Africa ndichi uda kurarama urimo handi chigara une information kuti chii chiri kuitika pakati and then you avoid those places asi uri busy kuya uchituka pano BP zviri kutoitika naimi handina kuona munhu apostana mukoma moboys makuseni apa akasemgwa musoro hamuna kumuona munhu asemgwa musoro guys kwamukoma moboys uko hamuna kumuona pamwe izvozvo atopfuura nepanga pambotaurwa kunzi pane vanhu pane hondo iye akanopfuura nepasina kuzviona akanobatana dziko wopiwa update usapfuura neapa futi woda kutuka futi vanhu muri vanhu vakaita sei mazimbabwenzi ndosaka muchigara muchiri pataiti kumusha kwenu ndosaka muchirambira muSouth Africa musingadi kuenda kumusha kwacho nitoziva kuti hauna chaunokwanisa kuti unoita kurambira panzvimbo because hamudi kubatana chaicho chako hamudi kuita chinhu chimwe chete hamudi unoona varume chaicho vanozvitukwa varume tokanyoka pamatoilets tumaroloni tumasecret talks tovarume tiri muconversation tichitukirira uri kutukirira munhu ari kupa information iwe uri murume unogona kutiza ukamhanya kovakadzi vamwe vanga vari muconversation muchiseka muchitukirira imini hamugoni munozomhanya here imini mukavingwa munomhanya here majara chihure ndochamajaira vanhu kadzi sangacheka majara chihure ndochamangojaira muri tofunga kuti pari kuitwa zvekuhuriwa panapa makutofunga kuti mubhawa muita zvekuhuriwa pano hapasi pamahure panapa pama-updates pano ekuti vanhu vazive zviri kuitika voziva kuti vofambira kupi voziva on how to plan their next move
chenyu kuna bhitani sechambenya kusvika mubhonzo kusvika pakuti makungona kura nongotuka vanhu chete demangonyara ndinyarare usu ina ndisikuudza iwe kwai demangoza yenyu mangonyarara musatauri andambokutega ina I never tagged you ndiri kuudza vanoda kuziva ndiva ndiri kuudza iwewe kana ndikakutega ndinoona kuti demarega musanditege kana ndisina kutega ipeji papeji pana patisa maupdates ese denderega ndanyarara vamwe vachida kuza maupdates kuti wakakosha uri chi wasunga nyoka dhuku musorewo kuti uri yaniwe chiuya kamundituke pano uyai mundituke ani ndiri palive chiuya niyenso kuona vanhu muchindituka uyai kiti dzevanhu shindi magwara evanhu mamuchitukira muchienso kuti havasi kupindura havapo manje makangwarira paduru sehuko muchaona anti munoona kuti gavhumendi yavhara mabhazi muchamama iwa inangu andiri kususa ndiri kutsvaga hamumakwiri hani mazita ndinawo haukwiri kausina pasipoti haumakwiri ndichatotora mazita enyu mese muchatomeka sure kuti muchaenda kumabhazi ekubhadhara muchanobhadhara ma3000 iwayo kumabhazi iwo emahara aripo muchaona zvenyu ndoda kuti munyese kuti ndine utsinyi nai baba vasikana kuita kunge posti ndikuisira munhu kuinbox ndikuisa papeji andakuona noona asingazvida anodarika anditi ini ndowanei pakuisa posti yekuti guys kwaingwarirai ndowanei pazviri papo ndowanei pazviri ndowana chii pazviri pakuti ndaisa posti yekuti kwanzi and ndatonyazonyora kuti kwanzi because maiwa audio ndaplayer kwanzi vari kujamestown imbogarai mudzimba noti imbobudai mutize vari kupinda door to door ndovate tichida kuita sei vana kimi mahuri ahwa nekuhura atambura nekuhura makungombeya ndovate tichida ivava vanodherera go to block vanodherera kublame here Godson kutotuka ndawana ndichitoundurwa kutokutukirwa chinhu chandatoudzwa nemunhu apa chandibhoni chekuti munhu uyu anenge anoitawo interest yekuti kune vamwe vedu handiona audzwawo nehama dzake rikandiudzawo simeni vaudze vamwe handi information ndiri kufambai vanhu votuka muri mbuka dzevanhu kiti dzevanhu uyai mundifesa pamunoti tatipedzerane here majaira kunyararigwa every time idai munotukira kune mamapeji uko kune mamapeji here go and tuka me there you will never see me there but ukauya uchida kundimisira nhingikiri uchida kundimisira besu panapa aiwa ndinotokuundura chete ndinotokuundura mufungwa kuti kukunyararirai kukutyai apa imomo mumacomment section imomo vanhu vari kutotaura kuti aiwa zveshuwa tatotiza mudzimba asi vari kubhizi ngoti hakuna unochaya kuti ndevepi unozoshamsika vari kuseka ka ivanhu vepano vari kuseka imomo mucomment imomo kuchaya kuti ari kusekei chasekesa chataugwa pepa chasekesa pakunzi mbuya ava chii chinosekesa pakuti mbuya hamuzivi kuti tiri mambuya takumafotisi hamuchizivi here kuti taamambuya takumafotisi hamuchizivi dhini yasinda ini munoti kana kumufesa kunomutuka yasinda ko munotedza kana kunomunyorera muchituka munotya kana kunomutuka uko munotya kana kuda kunomutuka yasinda uko moda kuya kuchipedzera shungu pana gogomeli ndiwo moda kupedzera shungu manje gogomeli vanenge vakakumirirai this time handingaiti stress yekuti vanhu vari kurohwa kuSouth Africa kuti vanenge vachimhanyisa South Africa ndoita stress yekuti ndiri busy kucommunicata nevanhu kuti titi mabhazi atakurira mabedbridge pakaorera apa pakazara apa handika mora futi moya muchita basa kundituka kunoko monditukire makudo evanhu monditukirei kana usingati update ingodarika ka chingopfuura majara kukondorera vanhu mapeji asere inavevhura mapeji enyuko mukondorere vanhu ikoko hanzi kune live iri kutiktok zviri kuratidza kuti door to door saka ndozvona ndichizama kutaura zvandaudzwa nditi ndizvona ndichitaura izvozvo zvandandichitaura zvandaudzwa zvauya muaudio ndizvona ndichizama kudza vari kuti kwai kujamestown ngwarirai vari kupinda mudzimba door to door tiri kujamestown aiwa dzakasimuka handi muri kuona
saka munenge muchitukirei munhu chamuri kutukirei munhu kunye vakambondiona kumapeji kwenyu vakambondiona kumapeji kwenyu chiya kumapeji kwenyu mune papeji pangu unowanepi zvinhu zvokuzonditukira papeji pangu munozviwanepi kujaira chite kungotuka kujaira zvakaoma but guys it is what it is handi muri kunzwa kuti ikokoko handitika apa handina kurara ndabva kubasa kandikuenda futi kubasa manda andaurara guys ndiri busy nevanhu vemabhazi vavai izvozvi ndaita meeting ndachimbotaura naofisa ichanjo kubeit bridge kwacho zvinhu zvachona zvine process iprocedure ndakumbira mumwe mwana mudiaris izvozvi ndofunga kubva vakusana nakudya mwana iye ari kungombeya achingoti anosaina afamba achitsvaga kuti achiita process yachona iyoyo kwai because it's a procedure handimaona ndakauya pano ndikaita live guys handakuita live ndichipopota kusana nezuro panapa ndiudzei pandakaita live kusana nezuro popota ndakambopota ndichimenchenani taurai mucomment section pandaitaura ndaisingamentioni ma7 pano handina kuita live ndichimenchena ma7 kuti ningi wakanyarara chibatsira vanhu ningi imi michenji kugona kuzotuka ari kuti ndikuti mubatsigwe ndimi vacho futi mukutuka handina kuita live chigesai kuti izvozvi right now guys vanhu vari kuisa mabhazi aya ndevapi machaina akandibata handi ndakataura nyaya live yemachaina musuno apa kusora zuro machaina ari kuisa mabhazi aya ndakataura kusora zuro apa ndakataura ndichitaura chiti machaina muri kuita what are you doing handi svikanza ndi vakati hapana chatiri kuita vakatuma munhu wavo nhasi taita ko nemachaina asingatogoni handiti chirungu hachitobudi papa nemunhu akachizava kuturikira nebroken english tiri paconference ko tiri 8 ipapo nevekuzupuko ipapo vemabhazi vacho ndikati because tichida kuonawo muchita give back to the community you can't just come kunze kwedu muchitora muchivhura muchidini muchazovaona kana ndakuvaunza pana muchavaona ndini ndakatanga movement iyoyo vakuita come through imi muri busy pane kuti muite busy rally kuti mumire behind me kuitira kuti kana chikabhenda accommodation ndonichiorganize kuti kwaipa uko toda bhasi muri busy kutuka tamboti ndipinde 1 ndichifamba nanawo ndikati ndauvata ndoda kubasa ndikandiite live ndingovafamba palive panenge achizviwa akakwana ngauya ataurire pano andiudze kapanapa anditukire pano iko zvino vatopesera manyara kuti zi kasi makamuti nditukako murimo mumakomenzi imomo handi ndichateedza mumakomenzi ichibloka ndakataka zvita tikuzama vedu we ngati ingwe yekubati mbomirai zvokuti tebhitanesi towadziwana nanda ngati mbobatanai kuti zvedu zvifambe muri kuenda kumba kwachona handika kokutangira hapana we are advocating for you futi imi muri busy kuti tuka munodei mazimbabwenzi what do you want munodei ndiani mumwe ari kuita honaridzani tiri kuita idzi kusa life yangu yadiriski kuti no vana vezimbabwe vari kutambura no itaiwo so ndini ndiri kuda ndiri kupiwa hope yacho here ndini here ndiri kupiwa hope handi ndiri kuitirawo imimi imi moya motuka because ndataura kuti kwanzi kujamestown kubudai mudzimba vari kupinda door to door ndongochazvisiya kuti ngandingosiyawo ndingofanana nevamwe vese vabloga ringotarisa chingo hasina basa nazvanongoonawo achidarika ndongoonawo ndosiya shuwa mamugombozo kufungako andisadarara ufunge apa ndiche ndomuka manje mipawozomka mai ndakubika ndodzokera kubasa ndonarara usiku wese avatendi unozama zimbabwenzi kwena ndiri kubasa usiku kohondo ndo panende time yekufona usiku ndichifona tazodii ndichifona nchidini handi ndakuti ndichibuda kubasa ndaona vakandakavati ndichobuda na8 9 uko ndichingobuda mubhemani bata vanga vakatomirana negroup call vanhu vachi vari kutuka vanhu vari kusouth africa vanhu vando vari kuda help yandiri kutsvaga ndiri kugogodza ndichisosa ndichigogodza but yaha unoshiya kuti vanhu vacho vanhu verudzii tiri kurwira fight ipi chaiko chako nevanhu nemazimbabwenzi apa semi you are in Jamestown hausi mujamestown yese you are safe kwauri ikoko tine vari kutotaura verenga macomments imomo verenga macomments vari kutaura tatiza verenga macomments vari kujamestown ikoko jamestown kwauri ikoko verenga macomments saka iwe kwauri guys jamestown yakakura kana kwauri kusina noise nemakurira kana jamestown kunenge kune rimwe party hauti kunorth kana kusouth univesandozvi zviri kuita ikoko handi mukona kuti mwari kuti still safe don't worry handika vamwe vari kutaura kuti kuno kudza tisomukira tatiza kune vanhu vatorwa vamwe vedu vatorwa handi mukona kuti yakura jamestown
musavharire vamwe guys. Ndimunoita kuti vanhu vatukwe imini. Kwandiri isusu kuri right, maybe nderimwe side reJamestown. Ndo zviri kutoitika ipapa. Nderimwe side reJamestown. Because vamwe vatoona kuti sister Tiza iwe kuti tiri muri safe. They don't appreciate Sakile. Ava appreciate. Ava adini kuti va appreciate hangu such anyway. But ngari kuzonditukira kama abhiza ndiri kuvapa ivo kuti vasavheke life dzavo kurega kunditukira pamadress pangu. Zvokuti appreciate ngavasandi appreciate ndiri kuappreciate naweni. Ndiko madhayari anenchiudza iwayo tu madhayari zangu akatiza iwawo life dzasevhiwa. But zvokuti vazoya kuzonditukirira paplatform pedu zvinhu zviri kutoitika ndo zvandisingadi. Zvakaoma. Kwanzi mapurisa akatotarisa pana zvavari kuita. Iri kupiko live yacho. Jamestown yakakurisa zvisingeta ndeka yakakura Jamestown yakakurisa Jamestown. Haungambozivi Jamestown yese hazvigoni hazviiti. Imo muno Peterborough mandogara kukanzi kwatanga side rimwe. Unototadza unogona kusatoziva kune kuri safe kumwe kuchitopfutoko. Zvakaoma. Hayi sisi mavhela zvinobohwa kuti vanonya kuzotuka papula yekuti uri kuvapa chenjedzo. Handika voya wotuka. Unotuka chii? Ini sisi tikuti kana usingadi update chidarika vanoda update vachaiona. Kune vari kumarokesheni ikoko kuti kune hondo iyoyi. Handiona. Pamwe kune vatotiza vaona maupdate yangu iyo vakatiza. Vakabudirira. Because zvinokabatwa nokuvadzwa. Unokuvadzwa vari kuti uri kurambira muno unokuvadzwa. Kupano papeji zvavo sino kuya kuzonditukira pano papeji pangu. Habetsereki mazimbo. Kutaura chokwadi habetsereki mazimbo. Ndosaka nyika yedu chigara chingotambudzwa chingoshungurudzwa ende chashungurudzwa kazisa adonda. Because kubatana kwacho hatigoni. Pamoti ngatibatane rimwe rongopanduka. Kwai pakatoipa Jamestown izvi. Aiwa umwe ati kwanzi hakuna tiri safe, hakuna everything is okay. Imi. Baba iva vambori wani. Vantori varume vakatoti vane ndiwo kachitopa unyanya kutopopotawo. Kwetawo zvijapisi zvevakadzi zvevakadzi zvanga zvirimo ndivanga vachiseka ndivanototanga navo vese. I'll clear toxicity pano. Indai kumapeji andituma zvokutukana ikoko moenda ikoko monotuka stereki muriko. Hapana nombouya kwachikubvunzai. Mukanotukana nemapeji here atimbozviona isu. Munotuka svika moiwamira mukatosvika pakunyarira mega ikoko mukasvika pakutondifarira futi vabva kunditunga muriko. Handimbozvioni kuti handimbouyiko. Ini ndakabhloka ndii ndikaini. Ina ndaghosti kana kuti kwaindozoti handitozvioni ndoko zvinotoherera nemhepo ndisina chandaona. Kana chisina kuita viral handimbozvioni. Chata viral ndo chandogona kudhumana choti izvo. Kwakamboitika zvakati. Kodi zvarini putona pamwe chakatika vhiki rakapera musandisina kana chandaona. Ndamotuka ikoko but pano no. Pano vai pano. Anyway guys, regai nimborara tione kuti haufa ndine nyaya dzangu nevana ava. Ndakamirira ndiri kuti ndirare kwacho ndochikati musikana anondimutsa futi mwana uya wandatuma because ari kupinda mumameeting ekuti asainire mabhazi. Itori process hombe guys. Hakungoende bhazi kunotora vanhu zvinotoitosa zvacho guys. Amen. Itori process zvokutodaro. Handisi ndokwira bhazini. Handisini ndiri kumanya ndiri kuSouth Africa ini handisirini. Ini ndiri kutoudzawo imimi hama dzangu kuti guys be careful. Kuri kunzi zvakati. Iwe unoya kuzotuka. Uri kutukirei? Ndiri kukupawo chenjedzo kuti usapfuure nepanenge pane hondo. Vana vaimhuka vanokukuvadza. Kunonzi saka iwe wasara munokurambira muno mwamachenda vanokukuvadza. Pane bhodhi yakanzi kunzi yakanongwa yakapiswa makaiona nyaya yacho nezuro. Kukunzi kune bhodhi yakanongwa yakapiswa vanhu kuchinzanzi kana mune munhu wamakashaya please itai kuti kwai but protest yekuJamestown ndanyepa. Honaiwo baba. Tarisaiwo sekura. Tarisaiwo baba. Honaiwo baba. Tarisaiwo baba. Murume mukuru. Tarisaiwo murume mukuru anonzi Shadu. Tarisaiwo murume mukuru kwai ndanyepa. Tarisaiwo. Iwe uchiona kune malive ari kune live iri kutoitwa izvozvi right now kuTikTok uko yevanhu vari kutorwa uri kuti ndanyepa. Honaiwo murume mukuru. Baba vakuru vatogona kuya pano mune gumbo kutoya pana apa kutoya kuzonyora kuti pane Jamestown wanyepa. Zvinhu zviri kuitika. Zviri kutoitika right now.
ukuti ndanyepa. Unogara Jamestown yese iwe. Shadiwe, sekuru washadiwe. Unogara Jamestown yese. Ndanyepa pai. Ndanyepa pai. Ndanyepa pai. Iwo malive vatoita zvekutito kuvanhu vari mukomesa chenu vachitaura kuti tiri kutiza kuri vanhu vari kutorwa. Hamunyari shuwa. Murume mukuru hamutohwi kunyara. Ndio wanga chituka baba yao. Hamunyari nai baba imi. Ndio wanga chituka gaindi chitofamba nawo. Againdi chitofamba nawo. Saka imanga mchitondituka nai baba imi mutonyari muri baba imi muri murume mukuru muri murume here kumba kwenyu kana kuti muri ngochani. Munenge ngochani sekuru vashadhi imi. Handifungi kuti makakwana imi. Kana wapinda mutauni zvinova kuti mutauni ndo Jamestown yega. Naimi sekuru vashadhi. Zvamuri dofo naimi. Inga muri dofo baba imi. Zvamuri dofo. Saka mamuchindituka zvinhu zvandiri kukuudzai kuti zviri kuitika mutauni. Zviri kuitika Jamestown. Uri kuziva kuti vanhu zviri kuparadzwa kumarokesheni uko. Woti kwanzi manyepa ndanyepei. Hamunyara here baba imi. Chimurume chakadyiwa pamatoileti kamukono ketsamba rafuta kemurume. Ungava kuzotukana nemunhu ari kupai chenjedzo zokuti muzive kufambira. Kuti muzive kufambira kwai zviri kubuda kana panyuzi. Murume mukuru uya panoti kwanzi muri kunyepa. Ngavavhegani panozi baba iri. Muri dofo se baba iri. Munyari kutaura zvinhu zvakadaro pane vanhu ndapfuura nemutauni. Kana mapfuura nemutauni saka tauni ndo Jamestown. Ndo Jamestown yega tauni. Nemakurira kana Jamestown mukaziva Jamestown yese imi. Ko zvatina pano vanhu vari kutatiza vari panapa mukombe chedu vari kutatiza. Tavingo tatiza. Hameno vakazvitise kuri vashadhi kuti ghost reka kuti munhu vanenge hameno rimwe rizimuri kwai live riko TikTok wani. Havasi kuda kuchibvuma kuti kwai kunyepa zvi. Handi kwai ndo vanga vachindituka. Baba iwa. Kwa wandituka iwe kamurume katsaka murume tsamba ndosoka kuti urigwa nemukadzi uri benzi remunhu. Kandi kublock. Nemukadzi wakanyatsa kuhura zvakunyatsa kuhura zvakunyatsa kushotwa. Unyatsa kukaura. Kandi kublock benzi remunhu. Tamublock. Munhu tape dzevari vedu muri momwe munhu yeyu. Muri momwe munhu yeyu. Ari kuzitana nesu pano. Kwai Alexander, zvoko Alexander ndizina kuplay audio yandazwa pano. Iyi audio ndingaindiplay kupesira. Indinongokupa ma-updates. Inandisi South Africa. Ndindapiwa ma-updates. Because ndechiti ma-updates uyai munzwe. Muyeni ma-updates kuitira vamwe vazive. Iyo otuka iyo audio. Hello, madam sese. Vamwe salamudhara nemasiblings vari sese zvavo. Murise nemabasa. Madam ndati nditaure ndikuuzise kuti kana muchigona kuisa announcement yekuti vari kuJamestown kana vachitogara vakagadzirira mabhegi ngavatogara vakagadzirira nekuti hakuna kumira mushi. Ini ndina mainini vangu nekazeni yangu vanga vari ikokoko vatopindirwa mumba vari kuita door to door izvo so zviri kutoisika izvo so. Saka kana muchikwanisa kuisa announcements yekuti varume naJamestown ngavatiita sei ngavagara vakagadzirira because zvinhu zvacho hazvinambomira mushi. Good day. Saka ndanyepei. Zvakaoma guys. Ndivati ndida kuchamuka ndichivabloka. Ndivati pandomuka ndichange ndine nguva yekubloka yakanaka chaizvo. Ndichange ndine nguva yakanaka yekufamba tichiita blog zvakanakisa chaizvo. Because hautohwisisi kuti vamwe vanhukadzi vacho vatori kuSouth Africa ikoko zvinhu zvakatooma. Uri kuSouth Africa suri kuseka, uri kusekei? Unosekei? Guys, ndokubata time. Again ndimbovata ndokunga ichinda futi kumasara ai pakaipa. Makedha chero kati kudini pano apa pana chinhu chekuti kudini maSouth Africans ava kufoka vachinja hunhu hwavo. Chero ukataura chero mukanyarara chero mukadini maSouth Africans vanoita zvavanoda. Vanongoita yavada. Umbwende ugwara hwokuti anzei ngatisapindirana nawo ngatisadai vamwe vedu tichiswa
nokuti anzei vanozodai vari kuti budai munyika, ingobudai kamunyika mavo. Muri kurambira chi? Ingobudai zvati vari kuti hatichadi. Simple. Kwai check in love Nikita production mikantarisa. Naingotuka musataure nokuti mukazotuka tinotovatuka. We are going to tuka them kana chichungurudza mwe wedu. Chinovakwata isu. Hatina kana basa navoko. Takavaudza, tinotovaudza chokwadi, tinovaudza. Tinotovaudza chokwadi cheko chaiko. Tonyengera chi? Vanhu vese vari kupiswa nekuita vari kupisa nekurova nekuita sei? Vakavaita sei? Vakavaita sei? Zvinonzi chi production? Inonzi chi? Wachinonzi chi production? Yetiza comment ya my way. Globo Nikita. Right. Unoti vanhu sisi titori nestress naiwe. Izvo zviri kuitika izvi. Hazvisi kunakidza. Globo Nikita production. Vari kuTikTok kana kuFacebook? Asari kuTikTok. Because kuFacebook uko akaguma posta kudhara. Ndokunge ari kuTikTok vanhu vachiva. Makeda, people on the ground ndovari kuudza hama dzavo kuti kuno kuchachaya. Anditi ndovari kuudza hama dzavo dzoudzawo information, but all the same mucomment section umu tine vanhu vatotiza kuJameson vari kunyora. Read the comments. Tine vanhu vatiza ikoko zviri kutoitika paground. Saka iwe unotisteswa nei kana iwe uchiziva kuti ikoko kugere uri safe iwo? Siya vari kuitika zvinhu zvivamire. Iko zvino malive ari kunzi ari kuitwa kuTikTok uko. Vari kutaridza zvavari kuita mudzimba kuJameson ikoko kwatakuudza ikoko. Vari vanhu vari live. Vari kutaridza zviri kutoitika paground. Iwe twanzi makuwa zvinhu zviri kuitika. Iwe uchiona umwe achitaura tatiza izvozvo right now. Uchiona vanhu zvitoitika right now twanzi makuwa. Ndipona sefungo dzedu hamo dzinofunctiona sei. Honestly, I don't know kuti sipo dzizochafunctiona sei. Zvaizvozvi machaina atotipa mabhazi wena. Machaina atotipa mabhazi ekuti vanhu vatakugowena. Iro ratove drama rava kutongotaura iro. Kana uchigona unotuka machaina shamwari sekutuka kwatomaita pano, enda unovatuka. Isusu tinoti maSouth Africans tiri kutongofamba nawo. Ngavatute vanhu, ngavadzinge vanhu vavo vedu zvakanaka. Ngavasarove vanhu vedu, ngavasatora zvinhu zvavo. Handitika ngavasava iltita. Ngavangovaburitsa kuti endai vafambe zvakanaka. Because hatisi kuzomira wena. Ungatopedza kunguva yako Makeda, you are wrong platform. Wrong platform. Panapa wakati vachitotipumhukira zvokutodaro tiri kutofamba navo. Hatisi kumira. And the movement yakatongotangwa wedza manyarira kana kumataura. The movement is there yakatongotangwa naYasinda and ari kutongoenderera mberi and haasi kumira. Hazvinei nekutaura kana kuti hakusi kutaura. Yakatongotangwa movement yavo iyoyo. Iri kutongoenderera mberi. Saka iwo hauzombomisi movement yavo just because wanyarara hauna kuvatuka. Saka movement yavo iyo kwai chiregai movement because havasi kupindura. Unonyepa. Pano tinotoposta ende pano tinotovatuka kana tikatovaona. Inzwai ishi SABC hanzi the march yaiswa 2 hours ago. The March and March movement says it will hold nationwide marches on Thursday to keep its momentum against the undocumented migrants. Saka unofunga kuti kunyarara kwedu iwe kuchatarisa chi baba? Hapana. Asi leaking ndo yatisiri kuzoita zvedu. Butu leaking ndo yatisiri kuzoita zvedu. If they want fire, we give them fire. Simple. Fire for fire. Simple. So guys, ndakwenda hangu.
I'll talk to you later guys. Kana ndadzoka namuka ndave neimwe feedback ndichakuudza but ma-updates kwamuri guys unzai nawo uyai nawo ma-updates. Bring the updates dzekwamuri kana vatanga kwamuri koko uyai mundipe ma-updates ndiposte kuitira vanoda kuziva ma-updates vanoda pamwe vangashauya ikoko aavhoide kuya ikoko azive zviri kuitika. Muve nemasikati akanaka guys.